Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Pane maartist akabuda offside nezuro. Masikati akanaka mhuri yeZimbabwe, yezo nhau dzichitaurwa naSkimbo paSorekondo TV. Nhasi munhau dzedu change chikupai chikamu chethrowback ichi chanyanya kurequestwa nevanhu vakawanda chane nguva yakareba sachakupakurirai. Muvhiki ranhasi change chikupai beef ranga riripo pakati paWinky D, Daddy D, King Labash naSniper, izvi zvakaita kuti varume ava vazopedzwa keri yavo naWinky D. Mumakore andiri kutaura, mumakore ezvinhu zvakaitika mu12 years dzapfuura, 11 unge 12 years dzapfuura, mushure menge kune clash yakaitwa yanga ina Winky nevamwe vandataura ava. Apa panguva iyi kwanga kusina zvekunzi Chillspot kana chinonzi Fantan chanisa chako. Mugore iri Sniper Stone akaipa song yake yenzi yanzi hasi Mwari mhani munomutyei, achireva kuna Winky D. Zvino Winky D kuclash uku ndokwakabva atoti aiwa wanga ari mambo kubva kudhara. Iya, haasiriye anobatidza zuva, anopa munhu yekurarama nguva kuWarren Park City nemakuva. Iya, haasi Mwari mhani munomutyei, haasi Mwari mhani munomutyei, atimunyengerera nopei, haasi musoja hana AK. Imi, haasi Mwari mhani munomutyei, haasi Mwari mhani munomutyei, atimunyengerera nopei, haasi ganazu yana AK. Venge vamujaidza kufunga anotyisa, engajaira kahunhu kekudhisa, achiporonga poshaya nomisa, amakisa vomutawachisa. Sniper chaita mungobvinzwira mega zvakangoitwa paclash iroro. Bvunza kana mama redzingozi vanopupura, akauya Sniper iyeyo, kamubvunzi anokuudza ndakaipa, ndaipisa ngoma zvakaipa, kutangana naBigman enge atotaika. Ndakabva ndaimba manhamba echijama, Badman stage aingoitama, Lavash akazosara oshama, rumambo ndagadzwa kare kare saObama. Vakada kundikutanira madinga akadondiunganira, ndakadhila navo 11, ndakadhila navo 11. Zvisineiwo ipapo ndo pakabva pakutonzi aiwa Labashi ndiye akazongosara angoshama, umambo Winky D akazwa kunge Obama. Lavash akazosara oshama, rumambo ndagadzwa kare kare saObama. Vakada kundikutanira madinga akadondiunganira, ndakadhila navo 11, ndakadhila navo 11. Ava vanokubva kare kare vachindinyomba, vachindinyomba, rume rimwe zvinochurura zvokoma 11, ndakadhila navo 11. Ndakapinda ndakarova zvechisoja, ndichingorudunura mazinamba gosha, vaingoimba matatu zvogosha. Panguva iyi kwanga Daddy D. Uyu Daddy D akabva angoreva paclash, achingoreva paclash, abva nguva yakareba, ndopakabva atofa zvemashuwa uyu muimbi, tongoti rest in peace. Zvisineiwo panguva iyi kwanga Badman zvekare. Uyu Badman akatsemurwa tsemurwa futi kubva ipapo, ndopakabva angopera kudzimara azokuenda kuSouth Africa unoshanda murestaurant, career yakabva yadhakwa. Ndenge ndakatozonzwa kuti anenge atoproducer ikoko, akabva atongosiya. Zvakaipa kutangana naBigman enge atotaika, ndakabva ndaimba manhamba echijama, Badman stage aingoitama, Lavash akazosara oshama, rumambo ndagadzwa kare kare saObama. Vakada kundikutanira madinga akadondiunganira, ndakadhila navo 11, ndakadhila navo 11. Kune song kubva kumuimbi Molas Today iri kunzi yeMashurugwi. Vachada mamwe masongo aMolas namaro dzichibuda pascreen penyu. Momomomomola today paShurugwi, paMutare kumadiamond paye, takatozoponeswa neriot, vakauya vakabata mamachete, zvikanzi munhu wese isa pasi wallet. Yatanga futi nyaya iye yemashuruku yekubata vanhu vachivaurera goridhe. Ndinobvunza nai, munosvika kupi? Vamwe venyu kupika mosha vari kuchikurupi. Yatanga futi nyaya iye yemashuruku yekubata vanhu vachivaurera goridhe. Ndinobvunza nai, munosvika kupi? Vamwe venyu kupika mosha vari kuchikurupi. Chavanoda makorokoza tibve mumugoti, manje takazviramba, atibve mumugoti, atikupe hove. Kwozoitiwo zvakare kubva kuna Neyman anzi Sugar Mami, song yakabva kuproducwa naproducer wedu wekutora award best producer of the year, Simplex. Zvinzwire mega. Vachakuda mamwe masongo aNeyman, namba ndodzekubuda pascreen penyu. Mami rinondidimisani, unondionesani, ndobva ndandiza mami, dira dira dira, anondidira mbama inotorira pwa kuri kurira, anondichemedza murondisengedza sekacheche kuchema, vanhu voti ndoyema unge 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 unge. Zvekare abudisa song itsva andisimudza Zimbabwe. Simudza Zimbabwe, chakaita nhasi unotifare. Simudza Zimbabwe, rova ingoma nemagitare. Ndati simudza Zimbabwe, harare gweri kubata mutare. Imi simudza Zimbabwe. Sachipsa nyika nakutengwa nepondo, asi neyelo moto wechimurenga nemunondo mhondo nzwainorondo nesango rine minzwa dzinobaya tsine vachidya mondo nemuchadenga ndege dzainge makondo kona zvisongesore gondo zvinondirwa. Apa ndopapapera notoedza nhasi, tosangana muchikamu chinoteera. Hapana here ane namba muponere ziso regondo? Pane maartist akabuda offside nezuro.